hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vo chipiri chinotapira kuti tapi Tuesday 29 April 2025 regai katipinde kamuchirongwa bochongora segment icho chatinokocherwa kana vasawira vedu the Premier Tobacco Auction Flows paka ichi chakukwekwechi Andiriya Muzambada Dirove Pagatsika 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 Fofo Simuzambada Pagatsika Simuzambada Pagatsika Simuzambada Pagatsika reporting to the Nicodemus, Leviticus, Simon Peter, Eve, Adamu, Mother Mary, po rikiti vu kwe suturani icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mandiri mukati mekutaura mukati mekureba mukati mekureheketa ndiri mukati mekutaura nyaya ndoda kutaura pano muri Zimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo yekwekwe imidlands ndakupinda kumusha kwangu tinenge tichienda kugoko apa tichibva nekuharare ndapinda mukati menzvimbo yekumidlands mukoma KB pane murume akaroora mukadzi wake ndokubva aita vana vaviri ndingangoti mimba dzakatakurwa dzinokwana kuita 3 chandiri kutaurira mimba apa hazvinei nenyaya ndiri kutaura asi ndiri kuda kuti muzame kuona nguva yakagara murume nemukadzi kuti kana vachizoparadza misha inoparara neiyo mbusimbiswe nekuda kwenguva yavagara izvozvo popopo zvadaro baba pati vakaita mimba dzinokwana kuita 2 dzine vana vari kurarama ndokuita mimba imwe chete yakabva isina kuzogamuchirwa nevedenga kureva kuti mimba 3 vanoziva makore vanenge vautokakuleta kuti vanhu vakagara kwenguva yakareba sei chikonzero panobirwa mimba 3 pane kugarisana nokuratidza kuremekedzana kwekuti nguva vakagara muri mese but pane zvakazoitika chakazoitika murume akaita girlfriend ndobva aenda kuba kwegirlfriend aenda kuba kwegirlfriend ndobva asvika ikoko ndobva arwara ari ikoko kwaite kurwara kudiki kurwara kunonzi kurwara zvokukundikana kutaura zvokukundikana kumuka zvokuti kana kushandurwa itoshandurwa zvakaita kuti girlfriend pachayo itaure kuti izvo hazvivanzike izvo zvashata izvo ndobva atumira amoshoni shoko kuti endai munodzama ive papo kuti izvo murume wavo nekuti kudhorobhaka hakuna dzimwe hama dzinozikana memuchingozivana imimi chete ipapo mawanatanga dzunda mudhunda wempene mukoma KB ndobva aita sei paya ndobva atumira shoko rivana ndizoganzi murume unyu warwara mukadzi kamudavira shoko rokuti varwarira kupi sei varwarira ikoko mumba imi wapinda chitsvagei mune ukama here kweni ndiri chii chenyu masangana papi izwa mabvunzo yese yaida kupindura but hapana waneka pindura mukadzi achibva ngona zvina kumira ndobva tsvaga mari ndobva tsvaga ambulance ikatakura munhu ndobva iswa mukwekwe general girlfriend yakatsvaga mari ikatsvaga ambulance ikauya ikatora murwere akatamangiswa kukwekwe general hospital mukadzi achibva tozitarisa mufoni ndokubva ona mufoni memurume nhamba dzemafriends pamwe chete nedzimwe dzeredhodhiyama ndokubva afona kusvika atobata hama kuti hama dzabatikwa hama ndianga kutaura nadzo mukadzi paakaudzwa izvozvo haana mumwe wakataura naye kana waakaudza akaramba akanyarara so pane vakazoenda kunomuudza kuti shoko rambosvika here zvikanzi muri kuziva here murume wenyu ari kunzi atoendeswa kuchipatara chakati kuvanhu vakambomoendei kunomuudza vave vakazomuudza kuti murume wenyu aendeswa kuchipatara chakati but hazvina kumira zvakanaka murume ari kurwara mukadzi akati handiende kuvanhu vanoenda zvichipfambi anditevere pfambi dzinobuda mumba dzinokunze asi ari murume wake ane vana 3 murume ndokuzama kuda kubatsirwa ari kuchipatara kusvikira murume Sarai achibva afa nematambudziko right pahama neshamwari dzakanga dzatsvagwa dziadzi kune dzimwe dzaitoziva hama dzichibva dzafonerwa kudaro achibva auya pamba ndokutanga kubata maoko mukadzi achiti nematambudziko zvikanzi ndianafa ndiri bembare wangu ine wasaika pano murume wangu anenge ari pano kana achifira anofira pano kana kwamuri kuhama kana mati afira kumba kwenyu ndiri kuuya afira kupi chii chaitika ini mukadzokere singazivi
zvikanzi ingawani maudzwa zvandakaudzwa ndezvekuti izvo ndezvekumarara kuzve vanhu vaitamba nemagirlfriends avo chipfambi izvozvo handite. Kana kuchipatara hana kuenda, kusvika murume afa hana kufa, hana kuenda. Hama dzakatozokokorodzana nokuda kusvika dzaenda pamba pane mukadzi uyu kuti toita sei murume uyu ashaika. Zvikanzizvo pana paichokwadi pamba pake ndio panga pane hembe dzake. Asi inini handite zvepfambi, handite zvevanhu vanoita zvemakumbo panze, kumbo mumba. Handikwanisi kugara parufu rwemunhu akadaro. Pano pamba pake chemanai mugovingana. Kana mapedza kuviga mondiudza kuti rufu rwapera ndozodzoka pamba pangu, pamba ndepangu. Zvechokwadi mutumbi uchiva pamba, mukadzi akabva pamba ndobva aenda kwakaenda kusingazikamwa. Vanhu ndokuuya pamba mukoma KB vahama dzikazama dzimwe kuda kutaura nemukadzi uyu kusanganisira nevanhu kugara munzvimbo imomo. Mukadzi akasvedza kuti halo inini handite. Kusvikira mutumbi mukoma KB wazotakurwa ukanzi tingatembera here mutumbi pamba pakadaiwa ngauende kumusha. Mutumbi uchibva wachakurwa ndobva waendeswa kumusha. Kumusha kwakaendeswa mutumbi uyu kuzhombe. Vanoziva kwekwe nezhombe zviri padhuze napadhuze ndobva vaenda. Mukadzi hana kutevera zvakare. Akanzi vana ngavaende, zvikanzi vana vangu havaende vanohakira mhepo semunhu akafa nemabasa akaipa. Mai vari pachika, vari pachiki ndobva vaenda. Zvadaro mukoma KB vazodaro murume achibva avigwa, achibva avigwa ndobva vadzoka kumba. mudzimai hako vadzoka kumba. Mukadzi kunyange pakatakurwa mutumbi uchienda kumusha haana kuenda pamba. Akati ndichaenda pamba ndanzwa kuti munhu achirirwa pasi to make sure kuti hatisi kusangana naye. Handidi mhepo dzinobatira pandiri chikonzero mhepo dzanga dzine murume uyu dzekuti anobuda mumba achienda musango azviite. Ndobva azoenda kupi kumba. Aenda kumba akati hembe dzake idzi ndiri kukumbirawo, handidi kana hembe yemurume uyu inopiwa mwana wangu. Tora hembe mondiudza kuti baba rusara kuchengeta vana. Baba vane order vasingabude mumba vasingaende kwamuriko kunyange makaroora baba mukuru manzi muri musara pavana. Ndati handidi bonde, ndiri kuda nhaka but ndoda baba vakarongeka vasarudze kusara nevana vangu nekuti inini handidi tsvina. yes Vasarudzwa baba zvadaro iko zvinozvi akusiri kwatiwa manyaradzo kana ndisingakanganisi nezuro ranga riri zuva rechi8 kubva pavigwa murume. But kumazuva ari kumashuroko amai vanoti kana vachifamba vanogona kungoona murume wavo vakangochema kuridza mhere vanodonhera pasi vakutobatwa sekuitwa mukadzi nemurume wavo. So pese pari kubatwa vavava havazi kuwana nguva yekuti vanobviswa zvipfeko, vanoita zvekudamburwa zvipfeko. Maiwe vanhu panozovatarisa vanhu vakambofunga kuti mai vakuita sei vakupenga. Ukanovatarisa ndiona zvechokwadi munhu akatobatwa ane zvakaitwa. Vakabatwa 3 times hazvina nguva usiku kana masikati. Kunyange uri pakati pevanhu vanogona kubatwa vachibva vaenda kune mamwe madzimai vari mukati menzvimbo iyi. Inzwai Zimbabwe pari kurwadza. Ndokuita 2 days vari pamba ipapo. Pambapa pakamboonekwa moto wairatidza kuti moto uri kuuya pamba but waipinda mumba muri kurara mudzimai uyu. Amai havana kuiswa kumasowe vakaenda kumba kwamadzimai ndokwavaigara nawo. Zvadaro mukoma KB mukadzi uyu akabatwa ari pamadzimai ipapo. Madzimai ivavo zvakare vachibva vabatwa nemushakabvu 2 times vachibatwa kusvika vati amai ibvai pano. Vachibva vakwira bhazi nezuro vachiuya mukati meguta reHarare vachida kuenda kune imwe nzvimbo inonzi Mandara vachitenda kunobatsirwa ikoko. Vasati vaende ikoko zvakare vakaenda kune vamwe madzibaba madzibaba ivavo zvakare vachibva vabatwa. Madzibaba vandiri kutaura vatori muchipatara nokuti mabatiro vakaita vakabatwa nenzira isina kunaka. Kutaura kuno kwatiri kuita vari kunzi ivo pavanenge vakagara pese vari kuita sekunonzi munhu asakwanise kukontrora mhepo iri paari. Kuita senge munhu abatwa ari munhu wechirume achishandisirwa nzira isiri iyo akaiswa muchipatara maari zvakare but ndimadzibaba vachionamatsira vanhu. Vabva ikoko ndokuuya mukati meguta reHarare nezuro vachiti vari kuenda kumandara kwavaida kuenda. Mubatsiri akachinza hako ikoko ari kukaribha vachikuburuka bhazi muHarare maiwe vachichema vaine mwanasikana wavo. Vanhu vakasvika vachifungidza kuti asi vanopenga here vanga vakutobatwa zvakare. Mwana ndiyakatozodza vanhu kuti ndozviri kuitika pana mai vangu. Mukavatarisa izvozvo mogona kutoona chipfeko chavo chadamburwa. Madzimai achinotarisa vari kuona chipfeko chaita sei chadamburwa. Ndakapedzesera vachifamba vachiti vari kuenda kumandara asi kumandara kwavaienda mubatsiri anga asiko. So ndamirira kunzwa mukoma KB kuti mazuva ranhasi chii chiri kuitika. But hama ndataura nemwanasikana mwana waamai ava ari kufamba naamai ava ndotaura naye inini mwana uyu
mwana muhombe mukamuona mutofunga na mai vake mukomana muningina. Why? Amai vakazororwa nemurume uyu vaine mwana uyu asi mwana wababa vakaita sei vakafa. Mwanasikana uyu mukoma KB anotaura mashoko ekuti ndafonera hama dzikakadzarorwa kwakarorwa amai dzese ndiri kuti vashivedzera nyaya yekuti havazivi foni yangu ndikangotaura nyaya yamama vari kukata foni. Ndikangotaura nyaya yamama vari kukata foni. Hati amai ndivo vakatanga here kuramba kuviga murume? Vakaramba. Zvichinzi murume haana kufira kumba kwangu, haana kurongeka. Murume akarwarira kakwa girlfriend. Saka handisi kudaka kuti even vana vangu vasvike pamutumbi wababa vavo vanozobatira mhepo yakaipa. Iko zvino zvimwana manje ndiye ari kuti wacho munhu akataura mashoko iwawo ari kurwara ari mumusha mevanhu ava. Ndiri kuzama kuvafona tionesane kuti toita sei nokuti pese patiri kufamba amai totaura kuti vari kuona baba ndo vavari kuona. Saka ndiri kuda kuzama kuudza hama idzi kuti ndo zviri kuitika. Hama dzikangonzwa nyaya yamama vanobva vakata foni. Saka amai havasati vabatsirwa muHarare mawakapinda. Handisati ndozotobatsira chikonzero mubatsiri anga asipo. Ndazama kufona foni yemwana Kuseni yanga yachiramba. Mubatsiri ndinomuziva. Ndazama kuifona zvakare foni yanga yachiramba. Kureva kuti asati adi kuti asati adzoka. But vaiti vari kuenda ikoko nekuti maadresi nemafoni namba evanogamuchira mafoni aidavirwa asi mubatsiri asiko. So far vabatsiri vangani vabatwa vachiedza kakubetsera amai ava? Vabatsiri vaviri. Madzimai newechikadzi. Murume nemudzimai. Ava baba ava vakabatwa ndivo vari muchipatara? Ndivo vari muchipatara. Saka baba ava pavanga vachinamatira amai ndopo vakabatwa? Ndopo vakabatwa ipapo. Ende amai manje havana kubatwa vachinamatira. Amai vakatobatwa vakarara. Nguva yakapedza kukochema mukadzi uyu vachitirega ndimuke ndizvo ndinonamatira munhu uyu. Vasati vaenda kunonamatira munhu yo vachibva vabatwa zvakare. Zvakachiterwa nemudzimai uyu ndizvo zvakachiterwa nemadzimai kuti vachibva vati ndokumira hangu mudzokere. Ya pakaipa. Zimbabwe machinzwa kate kwekwe chichibatanidza Harare. Munoti kudini konacho? Kune anzi hama dzemushakabvu dzakadeketera here kuti mushakabvu dzoka ozoita se ozo revenge zvaitwa nemudzimai. Nokuti maitikiro ari kuita zvinhu izvi baba Isabelka mushakabvu akatsamwa. Akatsamwa. Pasina kudeketera chaipo anofanira kutotsamwa. Amai vakagona here kana kuti vakakanganisa baba Isabel? Amai vakakanganisa. Vakadzorera madzorere vasiriyo. Zvokuramwa nevana vemunhu zvese. Yes. Kumukonesa kuenda kudzinza rake. Aiwa kutadza kuita kudaro. Ndizvozvo? Mai iwo pachavo upenyu hwavo vanambotadza here. Kodai vainzi vaitwa kudaro dai izvo vari kupi? Ya. Pakaipa regati zotora kanhare dzevadiwa vaterere mabifi, vaterere manyama tinzwe kuti nyaya iyi ingafambiswe sei. Paka ruwa mukoma KB. Pane mhuri iri kuchema ichiti yakajoina imwe cooperative. Yajoina cooperative vachibvisa zimari dzavo kusvika vazopiwa stand kuti stand yayo ndeye. Stand yayo vaipiwa kudaro. Vasati vabaka mukoma KB. Vakangozivikana kuti vabuda vaenda kurufu kana kuchipata kune munhu ari kurwara mazuva avapo. Vanoona pa stand pavo pamira imba. Vachidzoka voenda kuma offices kwacho vanonoudzwa kunzi regai tizogadzirisika pane zvinenge zvakanganisika zvobva zvabviswa. Vakangobuda futi izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita pasati papera gore pava kwene vanhu 104 mudhuri chiputswa. Saka izvezvi vakabuda vaenda kuchipatara mushure mekunge mubereki vari kurwara vaenda kudaro pakasara pakatopiwa munhu zvakare. Munhu mukoma KB akatakuda chipitipiti kuvaka akavaka usiku imba nekwanota marumu matatu yakavakwa 2 days usiku motokari yakamira yakalaita vachivaka yatomira yangatosara kurufwa avo vachisvika pamba pakutoona patori nemba yamirira kurufwa ndokutorawo matanda ndokutanga kupwanya izvo zvimudhuri wakamira pati dzimokona dzakaputswa but mubvunzo wavo unoti izvo ko munhu mumwe chete anokwanisa kutengesera vanokwanisa kuti stand yakapiwa munhu inotengeserwa vanhu 4-5 nguva inenge ichitengeserwa vanhu vanenge vachizama kuita sei vanhu vachiziva kuti iwo nzvimbo ine muridzi ende mukatoenda ikoko vobva vati sorry. Pavanenge vachipa munhu zvakambomira sei vanhu vanenge vachipa vanhu madouble allocation vanofanira kuita sei tofanira kuita sei uyezve hausi utsotsi here kana umbafa kuvanhu vanenge vakabhadhara muine mazita avo pazvinhu zvese zvamakarongerana. Right, amai ava imba yavo pavanobva pamba vachienda samwe panozodzoka vanoona mumwe munhu atovaka ipapo. Ko mudhuri wanenge vachigara amai unenge waenda kupi? Aiwa amai vasati vavaka ipapo. Okay. Ava vanhu vanenge vachitovaka ipapo. Right. Vakanovaudza kuti kosei maita zvinzi sorry pane zvanga zvakanganisika takumbogadzirisa. So far kwavaka vanhu 4. Izvezvi patori nemudhuri wakamira wakatopwanya. Ana amai vadzoka vaona zvinhu izvi ende wakavaka uchinzi vaka izvezvi vasati vadzoka vakaona mudhuri wapera vanogona kusaita sei
kusanedza asi vakasvika ndobva vangoponyeponye mumakona asi mujuru ucho wakamira but mubvunzo wavo ndewokuti zvinhu izvi hazvisi kuitika mukati menzvimbo yeruwa chete mune makawanda mazviri kuitika zvokuti munhu anenge akapiwa stand akabhadhara mari dzake but munoona vanhu ivavo vakapa vanhu mastand vachipa mumwe munhu zvakare pastand yavakatorera mumwe munhu mari zvinofanira kuitwa sei vanhu vakadaro vanofanira kuitwa sei uyezve hausi utsotsi here kuti stand imwe chete inopiwa vanhu 5 muchitoziva kuti pane sara pakanyemba but munopa kwaramba zvakare ipapo amai ava sei vasiri kuenda kunovaka nokugara pastendi pavo vari kuti vari kutogadzira zvinhu zvavo vatounganidza zvinhu zvavo kana zvakwana vochitanga kuvaka vari kutya kuti kana vakasimudza mudhuri wavo lese vaisa madoor frame vaisa mawindow frame vasina kupedza zvinhu zvinogona kubiwa chikonzero panenge vasikagari munhu right pavari kuenda kumahofisi kucooperative yakavapa senza vari kunzi kudini vanonzi sorry nofunga panozokanganisika zvikuzvigadzirisa ndo mashoko avo vaenda here kuministry inoonaka nezvemacooperative ndo zvacho zvavari kubvunza mhuri yezimbabwe kuti ndoenda here ikoko kana ndichifamba ndinofamba sei nokuti zvanyanya regai katizonzwa kavadiwa vateerere kuti vangatibatsira sei mataura kuti mune chimwe zvakare kachipfupi tindemurani ichokwadi mhuri yezimbabwe paka Stonebridge ndapinda paStonebridge pane amai vane vanhu vanokwenda 6 vakomana 5 nemusikana 1 amai avo vakura murume wavo vakasheka kudhara ndokubva vadanana neumwe murume wechikuruwo vachibva tanga kugara vese imba iyi ndeamai murume wakadanana naye akangouyawo zvezvo kuti tiri kungochengetanawo semurume nemukadzi tinogara chichi ino kapu yedu yakaita sei yakanakawo sevanhu vaviri murume nemukadzi pamba asi pamba ndepani ndepaamai vana vaamai ava vane misha yavo baba ava vari kugara naamai ava izvezvi amai vakabuda pamba apa vane 2 months vabva pamba apa vachibva vaenda kumusha kwaamai vavo chikonzera amai vavo vari kurwara vakaenda kunopepa amai vavo ndobva vasiya murume wavo ari pamba apa achiona kuti pamba pakamira sei baba ava vakabva vaenda kubhawa vakasangana nevana vavo zvakare zera raakuenda kubhawa ndobva vaona mudhara ari kubhawa but pavakaona mudhara kubhawa vakamuona mudhara ane chimama chake mudhara akabva akecha mudhara akabva aenda nemunhu wakakecha kumba kuya kwaanogara naamai vana vachibvaona kuti mudhara akecha kayo kumukadzi ari kuenda naye kumba kupi mudhara ndochengetwa naamai veduwo haangaendika nemukadzi kumba ndobva vangoona varatidza kuti vanhu vapinda mumba vana vachibva vazomukira mangwana kuseni kumapast 4 ndobva vasvika vakanoka dhoo vanoka dhoo imba iyi 2 rooms vanoka dhoo harina kudayirwa vanoka dhoo harina kudayirwa ndobva vatsvaga chimugwara ndobva vaminyura dhoo ndobva ravhurika dhoo richivhurika vakasangana nemukadzi achibuda kubva kubedroom achienda kunogara pasofa kudining zvikanzwa mudhara levi ko munhu ari muno mundiani mama vedu vari kumusha muri kupinza mukadzi munomu chii chamuri kuita mudhara mudhara pana pamba papamai vedu pano kana vangaona munhu kutamba naye hazvina kushata but amakuita kuti mai vacho vasipo imi vakutsvaga mumukadzi mupinza mubedroom amai vedu atirwe shanje yaamai but munourayisa amai vedu hamungatori mumwe mukadzi kumupinza mumba mamai vedu imi muchengetwa panapa right mudhara lodha zvinhu zvako satafonera mai lodha zvinhu zvako mudhara achibva aisirwa hembe dzake musaga hembe dzake dzakazara masaga 3 ma50 kg arokirwa masaga ake 3 Zimbabwe yazara masaga 3 ndobva vanzwa mumba munenge mune kasimiro kari kubuda chii chiri kuitika vanhu manga muchitamba muno manga muchitamba sei imi ndobva vanovhura rimwe bhaketi vakaona bhaketi mukoma kabhaketi riri pa3/4 chimbuzi chaura kutozara baba vanga vasingaende kutoireti vaitikira muchibhaketi vachivhara mubhaketi vachivhara zvikanziko chichi zvikanzi apa zvinhu zvose zvandaita vanangu pane izvi sori izvi zvikanzi endai munorasa ibhaketi renyu ndo pavakaimbirwa songo yatinoimba mukomakebhi amai kumagunde kwanzi mudhara akatakura bhaketi achizi amai kumagunde yekumagunde amai kumagunde yekumagunde chekesa msutu yekumagunde kufamba uko kunorasa bhaketi right achibva anzi no buda mudhara kutaura kuno kwati kuti amai vasati vadzoka akabudiswa iye aparasa bhaketi riya nemasaga ake izvezvi akatorwa nomwe mudhara anogara padhuze kuStonebridge zvikandizvo kune munhu ari kuda munhu ndizoenda newe ikoko asi nyaya yekuti ndangokutsvagawo kuite zvepermanent kuti ungonowana pekufanira kugara uchitsvagawo kuti hembe dzopinda mubhegi mupi uchitsvaga pamwe pano saka izvi kutaura kuno kwatiri kuti mudhara uyu akadzingwa so kune vamwe vari kuti mukomakebhi murume uyu akadiwa naamai ndo vakamuisa umba right vana chikomba chaamai ndibaba murume uyu kutadza kwake wakaita kwese zvakaita kuti murume uyu adzingwe naamai
nevana amai vasipo vana vakagona here ende vane simba rekudzinga baba va here uye zviro zvakaitwa nababa havana kuonekwa naamai sei vana vakaita zvinhu izvo ko iwo mudharawo zvaakaita izvi zvinogona here kudzingisa pamba kunzi hapaisina rudo iwo amai vacho vasipo ya mati amai vanga vane nguva yakareba sei vaenda kumusha kunopepa hama yavo 2 months saka mudhara ndopakasara achiitira bhaketi ndobva amboitawo take away plus bucket saka bhaketi ndopakanatofika pa 3/4 3/4 baba baba 20 liter 20 liters yapa 3/4 amaiwe Mary vanodonhera pasi vakutobatwa sekuita mukadzi nemurume wavo mushakafu so pese pari kubatwa baba havasi kuwana nguva yekuti vanobvisa zvipfeko vanoita zvokudamburwa zvipfeko baiwe vanhu panozovatarisa vanhu vakambofunga mai vakuita sei vakutarisa mutoro zvishokwadi munhu akatobatwa ane zvakaitwa vakabatwa 3 times hazvina nguva usiku kana masikati kunyange uri pakati pevanhu vanogona kubatwa vachibva vaenda kune mamwe madzimai vari mukati menzvimbo iyi inzwai Zimbabwe pari kurwadza ndokuita 2 days vari pamba ipapo pambapa pakamboonekwa moto wairatidza kuti moto uri kuuya pamba but waipinda mumba muri kurara mudzimai uyu amai havana kuiswa kumasowe vakaenda kumba kwamadzimai ndiko vaigara nawo zvadaro mukoma KB mukadzi uyu akabatwa ari pamadzimai ipapo madzimai ivavo zvakare vachibva vabatwa nemushakafu 2 times vachibatwa kusvika vati amai ibvai pano vachibva vakwira bhazi nezuro vachiuya mukati meguta reHarare vachida kuenda kune imwe nzvimbo inonzi Mandara vachitenda kunobatsirwa ikoko vasati vaende ikoko zvakare vakaenda kune vamwe madzibaba madzibaba ivavo zvakare vachibva vabatwa madzibaba vaniri kutaura vatori muchipatara nokuti mabatiro vakaita vakabatwa nenzira isina kunaka kutaura kuno kwatiri kuita vari kunzi ivo pavanenge vakagara pese vari kuita sekunonzi munhu asakwanisa kukontrora mhepo iri paari kuita senge munhu abatwa ari munhu wechirume achishandisirwa nzira isiri iyo akaiswa muchipatara maari zvakare bati ndimadzibaba vachionamatsira vanhu vabva ikoko ndokuuya mukati meguta reHarare nezuro vachiti vari kuenda kumandara kwavaida kuenda mubatsiri akachinzi hako ikoko ari kukaribha vachikuburuka bhazi muHarare vaiwe vachichema vaine mwanasikana wavo vanhu vakashi vachibudza kuti asi vanopenga here vanga vakutobatwa zvakare mwana ndiye akatozodza vanhu kuti ndozviri kuitika pana mai vangu mukavatarisa izvozvi mogona kutoona chipfeko chavo chadamburwa madzimai achinotarisa vari kuona chipfeko chaita sei chadamburwa ndakapedzesera vachifamba chiti vari kuenda kumandara asi kumandara kwavaienda mubatsiri anga asiko so ndamirira kunzwa mukoma KB kuti mazuva ranhasi chii chiri kuitika but hama ndataura nemwanasikana mwana waamai ava ari kufamba naamai ava ndotaura naye inini mwana uyu mwana muhombe mukamuona mutofunga namai vake mukoma nemunin'ina wai amai avo vakazororwa nemurume uyu vaine mwana uyu haasi mwana wababa vakaita sei vakafa mwanasikana uyu mukoma KB anotaura mashoko ekuti ndafonera hama dzikoka dzarorwa kwakarorwa amai dzese ndiri kuti vashevedzera nyaya yekuti havazwi foni yangu ndikangotera nyaya yamama vari kukata foni ndikangotara nyaya yamama vari kukata foni hati amai ndivo vakatanga here kuramba kuviga murume vakaramba zvichinzi murume haana kufira kumba kwangu haana kurongeka murume akarwarira kakwa girlfriend saka handisi kudaka kuti even vana vangu vasvike pamutumbi wababa vavo vanozobatira mhepo yakaipa iko zvinozvi mwana manje ndiye ari kuti wacho munhu akataura mashoko iwawo ari kurwara ari mumusha mevanhu ava ndiri kuzama kuvafona tionesane kuti toita sei nokuti pese patiri kufamba amai atotaura kuti vari kuona baba ndo vavari kuona saka ndinoda kuzama kuudza hama idzi kuti ndo zviri kuitika hama dzikangonzwa nyaya yamama vanobva vakata fona saka amai havasati vabatsirwa muHarare mavakapinda handisati ndozovabatsa chikonzero mubatsiri anga asipo ndazama kufona foni yemwana kuseni yange yachiramba mubatsiri ndinomuziva ndazama kuifona zvakare foni yange yachiramba kureva kuti hasina divi kuti asi tadzoka but vaiti vari kuenda ikoko nekuti maadresi nemafoni nhamba evanogamuchira mafoni aidavirwa asi mubatsiri asiko so far vabatsiri vangani vabatwa vachiedza kakubetsera amai ava vabatsiri vaviri murume newechikadzi murume nemudzimai ava baba ava vakabatwa ndo vari muchipatara saka baba ava pavanga vachinamatira amai ndopa vakabatwa ndopa vakabatwa ipapo ende amai manje havana kubatwa vachinamatira
amai vakatobatwa vakarara nguva yakapedza kukuchema mukadzi uyu vachitirega ndimuke ndizvinonamatira munhu uyu vasati vaenda kunonamatira munhu yo vachibva vabatwa zvakare zvakachiterwa nemudzimai uyu ndezvakachiterwa nemadzimai kuti vachibva kuti ndokumira hangu mudzokeri ya pakaipa. Zimbabwe machinzwa kachekwekwe chichibatanidza Harare. Munoti kudini konacho. Kune vese vari kudaka kujoina National FM WhatsApp channel ingotumireka izuro kuti link pa 0712 393852 0712 393852 0712 393852 pamochete ne 0713 938538 0713 938538. Chirongwa chino boshongora segment tachikotsora nevasawira vedu ve Premier Tobacco Auction Floors ndipo pamusha pamunoko wa mari kune Tuma Promotions pane transport